video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my g zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira process ye recording ye country boy ande country boy yakatora nguva because it took us something like about 3 months kuti song izobuda because madays acho nayo uri kuona yanga isati tanga isati yatsopinda mudigital chaiyo ka saka zvaitora nguva manje kuti recorda kuzobaranidza music yachona maparts achona kuti asei copy and paste yakuti mazuva ano zvasiyana kana izvo zvataita time yacho iyoyo saka zvakatora time but we managed to bring out a big tune. Okay. The experience in the guys umakashanda now, how was it like? Well, unona patime inayo yanga yakutansingasangane stereo tesika one inosenda igona kuti uya usikutora inini toenda kustudio tonoita yatikuita then uzoenda unotoro major e oenda unoita yavari kuita uzosangana uonani ngina fortune oita uya vari kuita ikoko waiziya takazongonosangana I think once or twice but takazonosangana tese takungoteerera chinhu chedu kuti chedu chabuda chinhu chamira chakadai but yeah, it was actually a good working experience. Akaenda kupi Innocent ariko anogara wamutoko. He's a businessman ka saka anowachona ane mari dzawo magitara vakautara zvinatira aiwa yanga ingori hobby vakomana vaya they never did music for money ka aiwa yanga itongori hobby vakomana vaya vane mari dzawo vaya saka mangasarire pakaenda vamwe kulanda well avakaendawo nemalinks avo vanga vainawo malinks avo anga vainawo kuti vaendewo kuside kuyako vakatoendeswawo nedzimwewo inini handinambobvira zvambonipindawo mupfungwa dzangu kuti ndiende kuside kweko yeah of course zvanga zvozvo hazvo but kana chinhu chisiri chako hachisi chako waibata chako ndo chaunoita sei ndo chawakapfumbata ana vari home defender unongoramba uchingodefenda zvako uri pazayani hapana. Another thing, with your the career that you have had, it's like how many years now? It's been about 2 decades. 20 years. Yeah. 20 years. What can you really say kuti mangoma akandonzera chakati? Wangu handidi kunyepera. Mangoma haana hawo zvakawanda zvaakambondunzira. But exposure, yes. Ndiri munhu wekuti handida kuzoomerwawo hangu neupenyu zvekuti ndikazoshaya zvekuita. You know what I'm saying? Ndakaona zvakawanda. I met a lot of people, made a lot of friends. Yeah. So materially, can you pinpoint and say, so far or chakati? Handidi kunyepa hakuna hainini handina hangu zvandakamboita zvekuti ndikati hanzi mari dzainadzipikwa kwangu sina mari yatime yatakaita zvezvezvi kwangu sina mari kuyakuya wangu yanga ingori fame iyoyo yekungotiwo from hand to mouth uchingodaisiwa hakuna mari. Serious? Zimbabwe ere bababwe kutaura nyika ipiweyo bozi mazano tunoona vakomanaka vachinzi vari muti mabenzi iwo mabenzi waya mabenzi aya ndiwo paya patanga chitaura nyaya dziya pai tisingataure hedu zvakawanda saka of course mamotikari takatombotuitawo mamotikari totuzibati iwe zvinongoparara zvinongoparara. So in other words, music hapana zvayakatunza zvine tingati makabata kuti
aiwa tinganyeperana apa tinchinyepa magitari So to you is a hobby. You can really say it's a career. inini hangu because inini music urikona music actually music yakagara ingori mudheni because mudara wangu inini is a musician. Okay. My late grandfather was a musician as well. Saka chinhu changogara chiri mudheni zvekuti you can't really jump it. Unotongopinda nepazviri uchiita imwe yaurikuita. Okay. Waiziya. Okay. And I back. Alright. My awards. Have you gotten any awards along the way? Wangu ndikakutaurira zvinhu zvana zvinenge zvichiitika imomo. Unongoona wega kuti pakaipa. Kuna kana maawards api. The last award ndakapiwa yanga iri Cape. Yekunzi hanzi lifetime achievement award kuti asi fandapiwa Cape. Ndikangoti right. Maatenda mungapiwa Cape? Ndakatodedzwa ndikatoenda ndikanopiwa Cape. Ndikati alright. Cape? Cape, kufika. It was actually the cheapest of all the capes of my capes and now I'm Denmark. But you know what? Shiriko. I can laugh about it. Zvangu nasuza hapana. Mari ikuruwa vanhu ndara akujairire. Unongotarisa ungotamheno ikoko. Ndezvajaja. I'm a one. So ngenauze kuti vanhu havakwanisi kurespecta vanhu vakashanda ka. Ndikutokutaurira ka inga uri kutozvitaura vanhu iwewe. Zvinhu zvitoripo izvozvo. Waiziya? Anenge aitokuona kungatari muboko iwo. Pakaleka respect. Zvokuti. Alright, nemagames nakuseta up studio yenyu ndara. Ndine mufana wangu wandikusenza naye anonzi Technics. Tine studio yatakaseta up. Zasi kuna zata kudenga mufana Technics uko. Titori nayo studio yedu. Ndio andinoshanda nayo iyoyo most of the times. Okay. Because it seems like munhu wese angozviitira. Exactly. Ndikutozviitirawo futi. Tamwa indigenous. Waiziya. Saka hapana studio tinayo. Inonzi Still Rise Music. Okay, ndenyu kana kuti ndeyangu in partnership nemfana wangu iye anonzi Technics iye. Okay. Tango baranidza namazi mfana wangu ngo set up ka something. Tuanele kushandira. Tingoita something at least. The reason why ndabvunza matesa amaimba imi amushuwa kwanga kuchina na grammar ananenge. Kwanga na Shade Studios, Grammar Records chichiya, na ZMC, Metro. Ma processes achona asiyana seine emazwana. Natosiyana zvasiyana by far. Chicha siyana pambara. Urikuona marekodhi aitwa nevanhu vaya kuya waitoenda unobhuka in advance ka handiti ka kana kuti wototanga watonzi imboitimbira tinzwa apo woimba muvanza iwewe chimbodzokera wombonostadha futi kuimba kwako uzouya usati wakugona iwewe zvasiyana izvozvi zvekuti ezvozvo ndinogona ngopinda mustudio ndisingagone kuimba ndotoimba ndotochunwa voice rangu rotobuda nice vanhu vototamba ngoma vandozozvinzwa pashow kuti munhu haagone kuimba akushoshoma ndokusiyana kwazvaita ikoko. Because the record label structure was so professional to the point that the artist was taken care of. Exactly. Because mazwano pane nyaya yekuti ma-artist they end up looking like ma-destitutes. Which is very true. Uti vafa ndopa vanotanga kuzonzi takuda kumuiga. Vakutanga kumhanya manje. Munoti ine nyaya iyoyo? It's a sad story. It's actually a sad story. Zviri kuitika ende unonzi hazvinakidze because
urikuona nyaya yekuti music yedu munomu maroyalties anofanira kunge achipiwa maartist aya haasi kubuda mari dzana dziri kudyiwa nevanhu ivo vaya vatanga tichataura pai vaya mavouchers ivo vaya ndo vanongoita se andikuona ubva vangogara vaita se vadya zvavo mari dzacho artist manje panguva iyoyo senge patabuda pamuzi macovid nechichi magitara haasi kurira nekudaiso nekudaiso artist is now suffering now hakuna achakwanisa kumubatsira zvinhu zvakutodetsa andikuona vakufamba vachipemha kudai so chichi hazvichanakidza but chii chinozoitika kuti vanhu havazouya kuti artist ningi afa takuda kumubatsira but paida jekiseni repondo maimunyii ndo utsinye hwacho nevanhu vacho ivovo ndokutoipa kwakaita nyika yedu ikoko because inini ndiri mupenyu haukwanisi kundibatsira unotondiseka kana ndafa manje vada kuzoonekwa kunzi ningi ndiye akazobatsira pakafa ningi but haana kukwanisa kubatsira paitambura ningi handivazvoona manje mukomana afa hazvibatsiri chinhu manje izvozvo. Wow. Zimdancehall stories ikuratidza ma true stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma one video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G